Welcome to T-Favors TV. We are back again with the latest gossip. Tom Jones achinyomba zanupf akidedzera kuti kumhanyira kusunga Mai Tit munhu akasurrender passport yaka expire kose musingasunge vanhu vezanupf varikuba gold. See full video. Andisiku supporter kuti Mai Tit vakatadzirei kana kuti vakaitirei kana kuti vakaitirei kana kuti vakai no munhu wenyama Ken anototadza sekutadza kwaunoita iwewe. Kune vanhu varikupara, vanhu vezanu varikuba vangani vanhu vakapa muzanupf surrender mota ne passport yaka expire. What is that passport yaka expire? Kuti ndi Mai Tit nhasi vasungwa ndo vamunoti nyena muchimusa mhata dzenyu dzine matuzvi. Happy because of umwe munhu ari kudonha. You are happy because umwe munhu asungwa. Mukadzi anonyenamisa nyini achifara kuti umwe mukadzi apinda problem. Usina chikwere chawakaita bring yourself here. Anza aita chakaita sei chakafa chakaita sei ndati vakadzi you must learn to stand nevamwe vakadzi. Wasadzere mafollowers amunokwera muchimanyira muchivhura live muchimpinyuka mhata dziri kudonha ropa mhata nyini dziri kudonha ropa mama ione asungwa vana vatsve ngaende kwakati havana kujaira life yakati kana vasina kujaira ndevake. Leave those children alone. Siyai munhu asungwe nekushanda madzimaya achiti kudedera cheketa vana papa vanenge vachiti uyane chegumi uyane offering mhata dzamapasta vese vana makandiwa musatanyoko vese vana angel mhata dzakaora vese vana magaya kushure kune honye dziriko dziri nani dzamunofanira kuatenda. Munosadza social media Mai Tit unonzi kwai ndo president. Mnangagwa zvakauraya vana Susan zvakarepa vana Susan. What do you say? Vanachunana coming there kunana wow. There are many people, more than millions of people, more than thousands of people. Varikupikira nyaya dzavasingazivi dzavasina kupara. They mind their own business. Vana Mai Tit vana basa nevatovaburisa futi hapana chavanobva nyangwe ziriko izvezvo dzinopisa dzinonyara dzinodi vakarepa vakadi kusungwa vana mnangagwa mhata yachiwenga mhata yezanupf mhata yana passion mhata yamakandiwa mhata yachiwenga mhata yamagaya mhata yatupasta twese mutsuri yese muZimbabwe. Mai Tit vakazo vasukwa mbiri yose social media yese vakazosukwa ngavagare ndiri kunamata nevagariramo wanei agara vana vake vafa nenzara wanei unopuhwei wadzirwa kuita mbiri nekuti umwe munhu arwadziwa mbiri madhambosi ane mavidhiyo aripi pata anoshanda remujeri agobuda aine mari yenyu mujeri aine mari yenyu ozoti aiwa uye mutore mari dzenyu aiwa kujeri kwaya kwandakaenda aiwa ndakanoshanda woi mari dzenyu. Zana Mai Tit anoita dzungu rekuya pasocial media no tadoneta tavapa ndazovapa vana vake they are eating nice. Mubvira uya akakumbira kana 1 rand vamuso akasungwa nyango kanzi uri munhu akaita sei uri follower yakaita sei une mari yakaita sei kana munhu asungwa atongwa nyango kaita millions dzekuti uda kumuburisa kujera kushandi million kunoshanda mutemo pressure mega pa social media muchiposta nhema muchipesa chokwadi muri kuzvipa pressure. Vana Tit they are living their good life. Kutaura uko kuti kwai aiwa tichiri right kana tauda heupenyu takuudzai kuti atine joy tikasatine joy tichange takuvhurira life uri mukati. Mark my words.